Kwedu no mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuwa rechipfumbamwe mumwedzi uno wambudzi. Ipapa tiri kutenda mabuja chaneli yedu paYouTube iri kuramba ichikura nokurukura. Tano vanhu vanosvika zviuru zvitanhatu 6,000 followers pachirungu. Aiwa ndokuti kuwanda kamu. Tinoramba tichikutendai munoramba muchititsigira. Ipapa tikaringa munawo dzanyasi masoko ahwende aita kutanikiwa pachena mhanduwe kutoti pakaita kunyangariwa mudare reparamende agoburika mhanduwe ari kutoti imi totipai mari tiri kuda ma150,000 mhanduwe yekuti tiwake dzimba dzedu. Kwai pamusoro pozvamuri kutiitira tiri kudapo kare kuti mutiite kuti tikone kuboya dzimotika, tikone kubhadhara mari mhanduwe dzinoita kuti tikone kuita tusvinu. Wanhu wazhinji padande mutande wagoreketa wachitoti aiwa zviri kuratidza pachena kutoti mari ichaseenzesiwa kutenga vanhu voma MP wemapato anopikisa wao kuti wakone kuvhotera 2030 ichiita zvauri kudiwa noZanu PF. Ndiyo nyaya yemari iri kureketiwa naHwende iyi. Wakomana pakanyangariwa. Ipapa zviri kureketa kuti dare reparamende richaburisa mamiriyoni anosvika 50 hawo mamiriyoni omari yekuAmerica, 54 million US dollars pachirungu. Izvozvo zvega mhanduwe apa muchifunga kuti mukaenda kuzvipatara warwere wari kurara wamwe pafloor pasi chaipo mhanduwe paribe kana chokufungira, wamwe mhanduwe kuri kusaika kana bhandeji. Mazuva mashoma apfuura makaona mhanduwe vanhu waita tsaona wari kuisiwa makadhibhokisi. Izvo kaizvo avo wana MP vari kundofunga kuti toja sei apa kunyangara kwazvo wanozviti wemapato anopikisa. Chanja chopfene rekai tione kuti vanohwina chere zvavari kuda kuita izvozvo, asi wanhu vari kuziva nokuringa nokuona zviri kuitika. Tatenda mawaitire egurukota rinoringa nezveICT muZimbabwe. Mhanduwe agoburika akati izvezvi takutofunga kutoti Starlink ichiuye manje koisa bhesi rawo munyika medu muno inonzi pachirungu ground station. Apapo kare agoita kamwe katomboka nyai akasangana nana madam boss. Mhanduwe unoziya zvinhu zvinotoitika munyika medu unosaya kuti kunaiwa wakomana gurukota rese rasaya kana munhu mubodza anomunyepa kuti iwe kusiyana navo vanhu vavo varibe chavanoziva nezveIT, varibe chavanoziva mhanduwe panyaya yauri kuda kureketa nezvayo izvi kuti waisa pamberi mhanduwe wakagara patafura yepamberi. Muyembe musvinu, muyembe unokokora. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi zvinoramba zvichirwadza. Kwaino hurumende yedu wanhu vari munyika medu pazuva nopazuva wakuseenzesa mari inopfuura madhora mapfumbamwe pazuva. Kwai tikabatanidza wanhu wese munyika nomari iri kuseenzesiwa pazuva, munhu mubodzi ari kunze ari kudya madhora mapfumbamwe. Wakomana kupusa kwacho wanenge wari kubatanidza hawo iwo wanoita yekumora mhanduwe okare wachibatanidza nana tombotiya wanoita yekumorawo wanondomora madira ajojina wachindomora madira ajojina paribe anovabvunza. Saka wakazobatanidziwa nevanhu vese zvazvaita kunge vanhu vese waakuziva kupfumvura. Ipapa hurumende yaakutozvirova dundundu mhanduwe ichitoti chipfuva chayo vari kutoti aiwa taakuita kuti nyika yedu isvike pavari kuda paye pokuti kwai middle income kudini. Eokamu. Vanhu vava haidi muyembe vanozouwanza. Rekai tirambe tichiona hedu kuti vanosvika kupi vachiita zvavari kuita izvozvo. Apawo hurumende iri kuchema kutoti wana murairidzi wari kuenda kuchikoro kufundisa haiwa kunyanya kuita hwechidzimai hwarume zvaakuramba zvichivanetsa kuti kohoko varume waakuita wanhu waakutsvaka zvinoita kuti wawane mari chopu mhanduwe zvokuramba wachida kuti ndichazoteera kuti ndizoenda kofundisa nokudini. Paribe wanhu waakundoita zvokutoti chero ndakona kuboya chinoita kuti ndione chiri nani pari zvino ndozvaakunetsa. Rekai tione mhanduwe kuti zvichasvika kupi dai hawe wapindira. Kwai kuno kambani mhanduwe inoita zvokupa vanhu ivhu rokuwaka ichitengesa iri kunetsana noimwe
paMount Pleasant Sports Club panoitiwa mutambo wegorofu, zvokutoti ipapa paivo Mount Pleasant vari kuti isusu tino mvumo yekugara yokuseenzesa nzvimbo ino kwemakore makumi mapfumbamwe nepfumbamwe 99 year lease pachirungu kubva kukanzuro yeguta reHarare, asi vamwe ivo kambani itsvai vaiyagototi ndezvenyu izvo takaipiwa nokanzuru manje manje ano kureketa kutoti panyangara wakutoenda kochera munotambiwa gorofu imomo mhanduwe, wachitoti tikupa vanhu ivhu rokuti wawake mastenzi pachirungu, unobva waona nayawe kuti yei pakanyangariwa. Regai tione zvedu kuti zvinopera sei, asi tiri kuramba tichiti dai kanzuro yeguta reHarare yaita bauro rokunadzirisa kuti zvireke kuramba zvienderera mberi. Vanhu vakutofunga mhanduwe zvinhu zvinorwadza zvagoitika panguva takaenda kusadhaki yakareketiwa iya yagoitiwa kuMount Hamden. Welcome wamunangarwa wakaita kuti Zimbabwe inzi ndiyo nyika inenge ichiitiwa musangano wesadhaki pokare, wendo huno kusvikira gore rinouya nyamavhuvhu pakanyangara vakomana. Vanhu vakutofunga pokare kuti eish kana zvikatanda pokare kudani heno mhandiwe kuti wendo huno tinenge tiri papi, ticharamba zvedu takaringa pazvinenge zvichienda nekuti pakanyangara iyo Madagascar zviri kuinetsa. Regai tione kuti zvichasvika papi. Ipapo pakaita kunyangariwa chaiko. Mapurisa oZRP agototi vakomana tiri kutsvaka kuti vanhu vakavhiringidziwa naiye Magaya chero vari kunze kwenyika ngavauye varekete vaitinyepei kuti makavhiringiwa sei naiye Magaya pakubhinya, pakuba, pakunyepera vanhu rererere mhanduwe. Heno vaakavhiringana naye Magayayo kuti mbani, regai tirambe takaringa kuona nekutoti mapurisa akatoisa nhamba mbiri mhanduwe dzoWhatsApp vainoti 0712800197 iyoyo vaindiyo WhatsApp, noimwe inoita 0776830226 vai ipapo anenge ainombo nozvekuti ndakavhiringiwa pakati nopakati aiwa vaichimbidza vareketa vaita bau kurekete kuti timukwechemedzei timusunge apfikiwe mhanduwe. Unobva wasaya kuti sei zviri kudandi apa mugwicho wache Magayayu anga akazaza mhanduwe. Unobva waona kuti idi regai tirambe takaringa kuona kubenuka kwayawe munhu mheramo. Vaino mapurisa atakasunga iyeka ari muCIO anga akabatiwa aino kokeni mhanduwe yemagiremu 25 iri kunzi ikokeni yange iriyo mari inoita juru chibodzi $320 $1,320 pachirungu. Iye Francis Mugoni akabatiwa ayayaya. Unobva wanzi Mugoni apa uchisaya kugona kwacho kuti kuri papi kana uchibatiwa zvinodhaka zvakadandi. Kundotenda kuti akabatiwa. Ipapa tiri kuramba kuti tichida kuona kuti ichapera sei nyaya yacho. Peno kubasa kwacheko wachandoti aiwa musiye yanga ari kuita basa redu. Heno kuti ibasa ridzi rinoita kuti vanhu watengese zvinodhaka zvakadandi. Regai tirambe takaringa zvedu kuti zvinopera kupi. Kwai kuno mitumbi minomwe yaboeka pakadhirika mugodhi musi wechitatu kuSilovela. Kwai makorokoza manomwe mhanduwe akatopfa, asi tiri kutenda kuti mitumbi yavo yaburitsiwa kubva pasipo kuti ngavazorore murugare. Kuno mudzimai anga ari kusenza pachipatara choKariba wakomana kwai atsikiwa mhanduwe kupondiwa nonzou. Gloria Konde aiwa mweya wacho ngauzorore murugare. Kwai zvaitika ari kutoenda kukereke mhanduwe dhonziwa paye kwaakupondiwa idi nzou yacho dai yaboeka yabva yagwarashiwa nekuti pakaita kunyangariwa. Kwai mhuka dzomusango kare yaponda munhu yakutofanira kuti ibisiwe iurayiwe chaiko. Mitambo Premier League yakatambiwa noZuro, ZPC Kariba noZero One, FC Platinum noHerentaus yabenza uZANU-PF wakandoita 0-0. Scotland noGreenfield wakandoita 0-0. Kepekepe neEmos wakandoitawo 0-0. Ngezi Platinum noChicken Inn wakandoita pabodzi 0-0. Highlanders Hailanga Boso
igoita kabodzi kabodzi nomanika Diamonds, Dynamos noYada Yamagaya ikaitawo kabodzi kabodzi, Bhikita Minerals noSimba Bhora wakaitawo kabodzi kabodzi. Imi zviri zvega chere izvi manduwe. Hino chikwata basi chakaita zvinonge zvine musoro ndiyo Triangle yakagoedza una Ukwekwe United kuita 4-0. Tikaitiwo mhanduwe kuti zvinosvika kupi. Apa kwaipapa izvezvi Scotland vari kuhwadziwa fani nokuti kwai Zifa yagoti watambi wavo vanosvika vatatu vari kuti Kama Billiard, Knowledge Musona naye Timon Machope vaivabuditsiwa kubva kuchikwata choma Warriors iri kuda kuzotamba makuno yano. Tikaitione kuti zviri kupera sei. Wairi wacho wanzi wakakwara asi Billiard agonza aiwa andoti aiwa ndiri kudaba. Tikaitirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei, zvinoperera kupi. Chedu uringa chikunyepa imi. Izvezvi totendeuka kuenda pasi rese. MuSouth Africa Ramaphosa nomubvana wavo vari kunzvimbo yeVatican manduwe. Tikaitione vari kuita kujano River manduwe variko kuVatican vari kuonana papa ikweyo papa omaroma. Kambani yeDiscovery vaiyanzi choupenzi chomamirioni emari muSouth Africa matatu nonyaya kureketa nyaya dzinochokuita nekuwachiwa kwemari kunofanira kumangariwa kuvakuru. Tikaitione kuti zvichasvika papi. Apa izvezvi kwai kuno chikepe mhanduwe chinotakura oil chiripo chakabatiwa noiwo wafana wanoba munyanza vari kuSomalia wakomana. Hino kuti zvichaita kuti muSouth Africa muite mapfuta dzimotika achiita mashoma. Hino ticharamba takaringa hedu. Apawo Hakainde Hichilema nozuro uno agoburika mhanduwe ari kukwiwa matombo mhanduwe matombo chaiwo. Akatoita mhanza kuti akamupotsa asi chakatondetsa kwai pariba ari kuziva kuti mbani akamukuwa, mbani agoida kudando kana kuti dombo racho rakaendepi pariba agoziva. Vamwe vagototi ngongwarirai uro ivhu ripo muwanhu mumu. Tikatirambe tichiona kwazvinoperera. kuAmerica mhanduwe zviri kuita kunyangadza kureketa kuno kwai kuno dzimwe ndege mbiri dzanga dzatunganapo kare nonyaya yekuti wanhu wanoita zvokuti ndege ipfuure nopapa rimwe nopapa dzireke kurowana vaionga varibe kuita basa ravo zvisvino. Hwendo huno kuAmerica idivhii. Tikaitione kuti zvinosvika kupi. Apawo ipapa Trump agoti wase wanhu hurumende yekuAmerica pariba ari kuenda kumusangano G20 kuSouth Africa kuzvidaba izvozvo. Wanhu waita kufara mhanduwe kufara kuti eyokamu regerai garirai ikweyo ndezvenyu izvozvo garirai ikweyo isi kutoenderera mberi nyika yese iri kufanira kupfuurira kuenda mberi imi masara. Tikaitione kuti zvinosvika papi. Nyika yeSouth Korea yarohwa manja nevanhu kuti kwai aiwa vari kudaba vanhu vanoramba vachiita unhubu zviriwo. Kureketa kuno kwai wagoti kuno vanhu vanosvika 45 wanga wakafunda wakapasa chaizvo asi wakarambiwa kupinda zvikoro zvefundo yepamusoro nokuti wanga vari anonzi pachirungu mabhuri. Idivhii kugededzana kwaiitika makore okare kuya. Hwendo huno kwaakurambidzisa mhanduwe zvizhinji. Tikaitione kuti zvinopera sei. Tikundoti regerai wakomana. Ipapa Springbok aiwa yakaita kurakasha France nozuro. Yanga yakaita kutsitsiriwa asi aiwa wakaratidza kuti tiri wakuru. Siya Korisi kwaiagopinda munhandare uchizana chaiko tikati makorokoto mwana womutema. Apa nyasi chiropa chiri kujiwa mhanduwe. Liverpool mai iri kuita kukangiwa mhanduwe. Tikaiti kuona kuti wachapedza tamba bhora gore rino yari wari panhamba yochingani. Peno kuseka kwako kuManchester United kungaite kushoma. Tikaitirambe zvedu iringa kwazvinoperera nokuti kwanyasi aiwa tadifama ini wenyu mhanduwe onawu.